Tatenda. Ngatigare edu pasi. Asikalani pansi. Asikaleni pansi. Veduwe. Nditendedze iwo. Muri kutinzwa here uko? Kumateresi muri kutinzwa here uko? Kumateresi muri kutinzwa here uko? Vari muground muri kutinzwa here uko? Zirovererei maoko mukopa. Haisi nyore. Kwatabva mutunhu nemago. Kwatabva kure. Vatanga tichifamba navo vazhinji vakafa. Mukaona pano tisi vamwe vasara vasharukwa. Vana vatsvangirai havasisipo. Vana Gibson Sibanda havasisipo. Vana Dulina havasisipo. Vana Makwembere havasisipo. Ihama dzatakatanga nadzo upenyu ndehwaMwari. Ivo vamunoona varipo vazama kuda kundimbanya, asi Mwari unondichengeta. Ngatitendei Mwari vari kumusoro kudenga nokuti ndomupi weupenyu. Kusara nezuro ndandiri pavhungu ndichiviga gamba. Gamba rakaurawa kukwekwa. Ndaona vadaro vakutsvaga ngano. Vaka stage manager. Vaida kuti vawane international. Kana isu hatiti zokutsvaga international attention. International attention is on us not because of what we look for, but because of what we represent. We represent democracy, we represent freedom, we represent the alternative, we represent the hope of the people of Zimbabwe. Ndosaka muchiona vakatarisa kwatiri. Ikazvino muAfrica vakatarisa Zimbabwe. Nokuti vari kuziva kuti muZimbabwe ndo muri kubuda uchi hwenyika, ndo muri kubuda goridhe renyika, ndo muri kuuya yelo yachazezesa mutunhu nemago. Saka ndinokutendai nerudo vakanga vachichema nevamwe kuvhungu. Ndakarwadziwa ndichiona mwana mudiki akasiyiwa. Vanhu veZANU-PF, inzwai nyai. Takasiyana nemi. Isu hatidi kufamba pamusoro pemakuva kuenda kuState House. Isu tinofamba naJesu, hatina bakatwa, hatina museve. Isu tinounganirwa nokuti tinofamba nacho inyasha kwete hasha. Zvino ndakavanzwa. Vana Chamisa ndimukoma wangu mutsvangwa. Ngati mukoma munorasika papi muone room. Ingati aingorwa tese wanichida kuti nyika inake. Hano vana Chamisa vakaita stage manager. Ndingakwanisa kuita stage manager zondonotora madusuro ari mukati menyu kuti auye kuzova part of my act. Imi munoziva kuti vanhu vakaita violence ndivanani. Ndosaka makanyarara nokuti munoziva kuti ndo maitiro enyu, chidobi chenyu, istaira yenyu, maitiro enyu, kuita kwenyu. Pamusoroi Machange champions andauya nawo. Vamwe vanogona kushamisika kuti magariro ataita ndapa. Isu tachinja kubva zvekare zviya. Hakuna chef anowanikwa achinzi anogara mumatende. Munhu wese ndi chef. Citizen ndi chef.
the citizen. Aripa Musoro anonzi chef the citizen. President has chef, President Muranda. Dosa kanchiti indika nachoro ndikapinda. Mukaona ndabatwa nemu yawo mkomo wangu ya. Visai. Zino Mukoba we nezuroti atiri mu White City. Imi unombozeiti White City. Takatoti taakuiti Yellow City. Dara panga paka penga. Vanhu vangaripo isati unzi bhazi. Mazupu kwaitofamba achiti munhu wese ane yellow usapinda hatizi kwauri kuenda. Tikati vedu veyellow vane mabhazi avo, tsoka dzavo ndobva vafamba nezvaadhamu. Zvirore maoko. Ukatarisa paWhite City panga pasina kana bhazi, panga pasina kana rori. Mukaonake zvino makarowa yellow, pana akambopuwa t-shirt era. Ndava chaasingazive mukoma wangu uya wamunoziva. Chinhu ichi ndechevanhu hachisi chaChamisa. Mukafunga kuti muri kurwa naChamisa, matamba neisiriyo, mamaka asiriyo, wavenga munhu asiriyo, varizive nyaya ndimi. Saka White City kwanga kwakapenga. Tanga tichikuluma. Ndara we are a national party. Tinasiya kuluma. Tinolevereka. All the national languages nokuti Zimbabwe's only chance to have change in this country. We are part. Hakuna pano panochinjwa zvinhu nemunhu akazvikonewa. Chikorobha hachigoni kubvisa tsvina nokuti cho chine tsvina. Uyai pamufano womung'ane. Uyai pamufano womung'ane, mufana wechidiki. Ndakanzwa vamwe vachiti ngaapinde mukomana. Mukobha munoti chiiko? Mukobha munoti chiiko? Aiwa, ndimboona nechaunacho chawakabata chelo kuti vanoti mukomana ngaapinde. Mukobha ine nharo ndimboona nechaunacho chelo kuti vakomana ngaapinde uyo. Zvino ndaona Profesa Nuwe akusumudza. Aiwa, mafoni eyero hati haki. Vamwe havanzwisisi kuti pari kunzi ngaapinde mukomana, haasi mukomana. Pari kunzi ngaapinde mukomana kureva kuti nyika ngaipinde. Nyika ngaive nerugare. Nyika ngaive nemari yayo. Nyika ngaive nemabasa. Nyika ngaive nedzidzo. Nyika ngaive nemaspaghetti roads. Nyika ngaive nemabullet trains. Nyika ngaive neinternet kwese kwese unofanira kunge uri connected, mutoilet urimo, unenge uri pawifi. Kupinda kwemukomana, kupinda kwemushandi. Kupinda kwemukomana, kupinda kwemuveteran. Kupinda kwemukomana, kupinda kwevakomana vanoshandira nyika yedu, masoja, mapurisa nemasevo. Ndinorwadziwa ndichiona dambudziko rinoitwa nemunhu akapfeka uniform. Ndakupfeka uniform zvinoreva kuti we have put on the badge of patriotism. Chatinotarisira ndechekuti usafamba uri pickup truck, famba uri mota inoratidza kuti it's a proper government. Ndauya Mukoba. Ndaona manje mazodira. Ndodemba Tsvangirai. Ndatsvangirai toenda kuMukoba, toenda kuya kwanzi dzonzwa moto. Pamvura yocheka makumbo. Aidada nemi Morgan Tsvangirai. May his soul rest in peace. But usachema Tsvangirai we.
wakasiya wati parumborira, wakasiya wati zorera. Ava chero vakaita sei ndopedzerana navo. Kwete muzvibhakira. Aiwa, isu tinoti mutambo wematongerwo enyika, mutambo wetsiva yemazano, yema-ideas, yema-thoughts. Let's have a clash of civilization and values. Kana mukatikunda tinokukorokotedza iwe. Asi kana iri nyaya yevhoti munyika muno, hakuna pati inotidya. Munowirana nere. Zvino vamwe vanotaura kuti tinoita zvepfuti. Isa hatina pfuti. Vhoti. Chatinoziva ndechekuti pfuti yakabatwa nevhoti. Saka iwe unodada nepfuti, pfuti inobva muvhoti. Vhoti ndo pfuti hombe munyika yakasunungurwa. Saka isu takatarisana zvedu ne-by-election, takatarisana ne-2023. 2023 hakuna munhu. This time ndatoda kukupedzera, toda kukurova first round. Ndakamuona mudhara ari kuvhunduka singaiti. Ndikati paka state. Ndoda kukugadzirira pensheni yako wakashandira nyika. Uzorore mudhara. Ndikurovere basa. Mudhara abati gejo. Hapana takamira isusu. Gungano rinoshamisa. Pano pamkoba muzinda mukuru. Naona mataura vamunengiwa kuZCTU. Mukati MP akarikolewa. Zvimwe zvinhu hamuzizivi zvazvinoita. Kukava jeri yehuri yambutsa. Dei munangagwa asina kutibatsira, kutibvisira maepuro akaora. Dei basket redu rakazara nezvakaora. Ndinotenda vamunangagwa makatora akaora chimbodya iwo iwayo. Mazimai tinokutendai. Sangano wedu wa Simba ino ndakanzwa kuti vaitaura nyaya kuti tozotaura neumwe uyayo. Wakauya kuzo. Isu takachangamuka ka. Takati kakuona kuti wapinda mu WhatsApp group oda kuita group administrator tokusiya ulimo. Isu arizwe group tobuda. Zvino ndakaona asara ari mu group manje. Wakungodzengerera. Mukoma wangu musabatana nemunhu wamunofunga akubatsirei. Ndaana zano rano kubatsira zvamuno chaita GNU. Ukaita GNU nechituna newo achitunawo. Zadirwa shuga. Yadirwa yellow. Yellow submarine aimire. Muchaona kuti you are part of those who are making history. 2022. Gore rasarirwa rimwe chete kuti tinopedzisa nyaya kufoma hurumende. Pakafoma bato reyellow.
Yellow no vaitange kala is nambone kwa munyika. Ikazino yellow iri pesa ukanda kumapurisa vakati choro tikaramiza kupfeka topfeka mukati. Kumasoja tikaramiza kupfeka topfeka mukati. Yellow ndiye munhu wese. Yellow, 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 yellow. Zvinoreva ndezvokuti tanangana nokunopinda munyika yechipikirwa Zimbabwe itsva, the new great Zimbabwe. Ende musambofunga kuti tapinda isu munoita matambudziko. Pane zvamuchaona zvinongochinja, mari inoterera nharaunda. Panongozi pane mutungamiri mutsva, mari munoiona kuti inotanga kuresponda kuti yes. What is our national challenge? Anybody kupedza nguva ndakurumidza topedza. Dambudziko redu kwanza aiwa. Koma uda kurara mune. Kopa ndopa munonesa okay. Nyaya yanesa munyika muno. Ndeyekuti munyika mazara nhamo. Hakuna asati aonesa chamutava nawo. Hakuna asati akambobirwa nehurumende kubva kumapensioners, maworkers, vana vechidiki, mastudent. Munhu nemunhu ane nhunha nokubirwa nehurumende. Ndaitarisa nyaya yeupfumi hwenyika. Mukoma vakataura kuti aiwa muna 2017 US dollar neredu muno risina zita gedye. Ndikati mukoma hamusi kunzwisisa economics. Imimi there's no need for you kuti muite mari isiri mari. Let's use the US dollar until we stabilize and assure people in terms of productivity and consistent. Aiwaka. Takazuita tiri mu inclusive government. Tapinda na mdara changirai. Iti nditaure nyaya here. Ndetaura nyaya biti. Uya pano. Uya uitaura ndiri kuitaura. Ndikaitaura rosisi ndechinzwa anotaura Chamisa as economist aiwaka president yakafanana na driver angaiti conductor angaiti windano road bus une timuka vakambozviitaka andizve mudhara tsvangirai tapinda mu inclusive tinana Mugabe. You remember chaakaita aenda kurari mudhara ndakuzitaura nhasi bhoza zina basi. Dara ataura pashowground paya akati chimudhara payment akati chimudhara akapromisa $11 million akapromisa mari tisina mari ndobvatabvapo ndikati mudhara wataura paya uchiti vanhu vanopuwa macivil service no akati macivil service tichakupai mumwe nemumwe mari $100 tikati mudhara takalkuleta mari yawataurai ndakaenda nabitu haiwanikwi unayo here mari tikanzi tsvagai tikati mudhara unofunga kuti ungotamba nenyaya here. We have to look for that man. Takanoikwereteswa neimwe shasha tichatauri zita ichikweretesa hurumende. But do you know kuti takangokrenga engine yehurumende chipedzisa biti zvinoitika neUS dollar tapinda. Shanduko Zimbabwe. Shanduko Zimbabwe. Shanduko Zimbabwe. Na July 2023
Advocate Nelson Chamisa will be inaugurated as the next president of the Republic. Top of the agenda will be stabilization of the economy. Nekuti vanhu vakwangwaya neupfumi. Vana mai muri kurepa nema prices. Zvinhu zvadhura. Mafuta adhura. Mukaka wadhura. Mazoe chaiwa nekala inenge yangu adhura. So the first thing that we will do, the first thing that the Triple C government will do is to bring back the US dollar. So that mushandi atambire US dollar kanari teacher $500 yatai kutambirisa. So we'll dollarize again to bring back stability. Ma pension odzoreka, ma salaries odzoreka, ma teacher odzoreka kubabasa, ma doctor odzoreka kumabasa, ma hospitals oita mushonga. I thank you very much. Zikomo zikomo. Mazizwawo here. Chengeta chikwama cha baba chine madhora. Tichingopinda munhu pinza dhora muhomwe, tichingopinda munhu ita dhora mumba, kusvikira tagadzirisa upfumi hwenyika, goridhe rauya, tafambisa upfumi hwenyika uchienda mberi. Takambozvita zvinhu. Makaona patakapinda maserofoni hamuna kuaona? Ndakaudza mudhara mugabe ndikati ndoda kugadzira maserofoni. Cellphones SIM card nofana kuita cheaper than tomatoes. Zvikanzi Chamisa uchaturovesa nevanhu. Ndikati mudhara mira uone vanhu vachafudza mombe nemafoni. Vane mafoni sumudzai muone. Vane mafoni sumudza. Wongochenjerera kusechwa. Saka ndiri kuzviziva kuti hamuna mari yokuenda kuchipatara. Mukaenda kuchipatara hakuna mishonga. Hamuna mari yokuendesa vana kuchikoro. Vakaenda kuchikoro maticha hamo muchikoro imomo. Ikano ndakazva kuti maticha ari kunyorwa matsamba kuti are incapacitated akupanisha. Isu muhurumende medu mushandi ndimambo. Ticha ndimambo. Toda kudzorera ticha paya pokuti ndiye aiva munhu ane simba nokuti ticha ndo dust bomb rinodhonza nyika yose. Ticha ndo bridge rinoyambutsa mhuri. Maticha muri kundinzwa here? Saka ndinokutendai. Ipapo vazhinji muri kuona matambudziko amuri kusangana nawo. Zivai kuti makata ese anoshura matero. Mvura bhongodzeke ndiyo garani. Chese chavava chichavavira. Chinovava chiri kugadzirira kunaka. Panoita champupuri kureva kuti pane simba. Nyuchi dzinoruma ndo dzine uchi. Pavanokurambirai ziva ndo patava kunomora Zimbabwe itsva. Vachazama. Vakatora headquarters. Vakanotora ma-MP. Vakanotora zvese. Ndikati heya mandikumura bhachi rakabvaruka. Iro dzvuku iri. Ndaramba kuita wenguwo tsvuku. Heya manditorera chanza. Chanza chisina simba chatadza kuisa zani. Ndakuya nechigunwe. Nechigunwe chine simba chigunwe chiya. Muri kuchigunwe here? Vechigunwe ndimboona nechigunwe vechigunwe. Chigunwe chinosunungura nyika. Chigunwe chinosunungura nyika. Chakatanga ndo chakachenjesa. Vaizviita kuna mudhara changirai. Vachita chitsotsi
vachita sei tikati hakuna, toramba takamira ipapo. Takamira semuzambangwena. Vati haiwa takita by-elections. Chamisa uchauya ari MDC achirwirana zita, andina basa nezita ini. Kana uchida tora danga ndotora mombe dzangu. President. Ndakunzwai bandani chitaura ndikati aiwa takaona kachifunga kuti pamwe simba riri muzita. Izvo no, simba riri muvision nezodzo ratakapuwa naro mukatarisa muno munyika. And I'm proud, but humbly proud. Kuti pavatungamiri vese Dhavengu asati abva munyika muno wakasiya adhinda kuti ngapinde mukomana. Save vasati vabva munyika muno vakasiya vadhinda vakati ngapinde mukomana. Mugabe asati ati abuda akasiya adhinda akati ngapinde mukomana. Mungamanya yenyu vari kumanya, simbo haibvutwe, simbo unogadzwa, akagadzwa kana asati agara, nyika haigadzikani, akagadzwa kana asati agara, mari haiteveri, akagadzwa kana asati agara, industry haivhurwi, akagadzwa kana asati agara, rugare haruwanikwi, akagadzwa kana asati agara, kudiriwa hakuna munyika. Vazhinji vari kubvunza ko ndiyo here yaimirwa nevani? Ndiyo. Vazhinji vari kubvunza ndiyo here ichatibvisira zanu? Ndiyo. Vazhinji vari kubvunza ndiyo here ichagadzira mabasa? Vazhinji vari kubvunza ndiyo here ichatipedzera kuriga kwezanu? Vazhinji vari kubvunza ndiyo here ichatiunzira mari ine simba? Vazhinji vari kubvunza ndiyo here ichaita kuti Zimbabwe uye mutakunanzwa muno mupasi rese? Vazhinji vari kubvunza ndiyo here ichatigadzirira mvura? Vazhinji vari kubvunza ndiyo here ichaunza maindastiri nebudiriro inoshamisa? Vazhinji vari kubvunza ndiyo here ichaunza roora rakachipa? There's a difference between kuroora nekuwana. Kuwana mngondane wangu andagara naye pano. Haubhadhari roora kana kuti makandizwa nani kana tsvakirai kuno. Unongogara nemwana wevanhu. Inyaya yekuti upenyu hwaita sei? Wow. Saka atakunzirai triple C. Ndimi makandiudza ndatenderera munyika madzishe, mawo veterans madzimai, masabhuku mukati aiwa. Usanetsana nevanhu vepopoto. Iwe usaita mhirishonga. Taura zita totevera. Ndobva ndauya ndikati aiwa ndingakuwadza madhara regai ndingoshandisa masii matatu. Zikanzi wanyanya Chamisa hawa nyanya. Ndakanzwa mukoma wangu wanga akubvunza zikanzi kodei akangoramba ari pake paangari. Hindava chidaro mukomana wayo. Ndikati atiri kukupai yauya zvitsva. Takuya the new thinking. This is not just an organization. It's a new thrust. It's a new direction. New values. Leaders serve. Leaders give. They don't take. They don't benefit. Ukaona uchida kuya kuzotsvaga stand kana kutsvaga motikari muhurumende kana kutsvaga mari muhurumende. This is not your movement. This is a citizen movement. Saka iyoi ndeve chidiki
zambuko renyika. Takambozvita ndandiri kuTanzania mavhiki apfuura maviri. Unoshamiswa. Ndichipinda ikoko ndaisaziva ndaitongofamba nditi amen. Matakurirwa atakaitwa tichibva ipapo bvunza vana vahwenda. Zvikazi mukuru weZimbabwe wauya. Ndongangwena akaudzwa akati vakomana mufana uya but ndakabva ndapindira kubva kuTanzania nokuti our trust is going to be to focus on Africa because we believe that African solutions must be there for African problems. Inamuzondioni ndichinangara nongotenderera kwese kwese. We don't look west, we don't look east, we look within. We look within ourselves. We are the answers to our own problems. So yes, trikutanga patsva, trikufamba, haisati yanyatsoibva. Tinongwa nekete leadership wamunoona uno, ndiye nhanganyaya musoro wechitima. Takamirira kuti maturoko alode, macitizen ndimi varidzi ndimi engine. Ndosaka maona tambosiyana nezvokuti munhu anongokaruka anzi ava muchigaro aiwa, munhu hazviisi muchigaro anoiswa muchigaro. Saka tichadzoka kwamuri within a short space of time. Philosophy yedu ndeyekuti chauraya nyika ino nyaya kuti macitizens akabviswa pabasa ravo. Citizen ndiye anofana kuvhota. Citizen ndiye anofana kutaura anotungamirira ndiani. Citizen ndiye anofana kutaura policy yenyika. Citizen ndiye anofana kutaura mutemo wenyika. So we are redoing everything. Kudzokera pa-liberation struggle ndosaka tapinda mu4th chimurenga. Going back to the basics, let the citizen define and decide the course and direction yenyika. Tadzoka kwamuri hecho chinhu chenyu macitizens hecho. So aiwa triple C auya kumaruzeva wamboti chimwe chii kwanzi chingwa chevana. Vanokonotsvaga pamukati mezai pane yelo kana pamazowe kana pane ruvara rwemabhanana. Ndo musangano wenyu. Asi ndichidaro ndakuda kuuya kunyaya yemuno muGweru. Ndakakuudzai ndikati tangopinda chinhu chokutanga for Gweru is that Gweru has to be the administrative capital of this country. Why am I saying that? Gweru is central in our country. But we have also done through our teams, Taitama researches, Nema surveys. Gweru in my infrastructure is solid. From Thornhill Air Base, broadcasting equipment, ground, we have the infrastructure to administrative capital. Now, you can continue having Harare as the capital, which is commercial. Devolution demands that let Bulawayo be the industrial capital. Let Gweru be the administrative capital. Let Harare be the commercial capital. Let Mutare be the horticulture capital. That is how we are going to develop our country. Mirai Muone. Munowirane serapo. Saka president kana achishanyirwa nekune dzimwe nyika anoshanyirwa muno muGweru. Parliament kana ichishanyirwa ichitabasa inenge iri muno muGweru. Maofisi amaminisa kana vari kubasa anenge ari muno muGweru. Kwete zvokuti zvinhu zvese zvinongonopakwa Harare, chero Harare, roora Harare, kudya Harare. Harare is not Zimbabwe. Zimbabwe is bigger than Harare. Let all the cities benefit from the natural resources that inadzo. Saka yes, ndochokutanga. Asi chechipiri, maindastry aurawa kamuno. Bata hakuchina, Zima alloys hakuchina, foundries hakuchina.
administrators at Midland State University, because they've managed to keep one of the most noble institutions in the global. MSU is doing very well. I've been looking at the ranks, but we want to improve. Pagazir wenyaya accommodation, pagazir wenyaya kuti vana vagare zvakanaka, pave nema laboratories, pave ne internet, so that is at par with other universities across the whole world. Saka haiwa iyoyo nyaya toda kuigadzira, ende isusu kana mati pamukana hatipedzi nguva nenyaya. Ndakutaurirai hatina nguva isinogadzira mangwanani ngwanani. Hongu vanoti miromo yevakuru haiwiri pasi asi yevadoko haipotsi. Ndipei mukana muone ndinogohwesa ipapa. Zvino vamwe vanoti vachamisa mukapinda neyelo yenyu. Vanhu vanotanga kudzingwa mabasa. Vakuru vehurumende ndakakuudzai. Hatisi kuda kuchinja musoro, toda kuchinja haircut. Politician ndiye atoda kuchinja, iwe musoro, hurumende musoro. Hatidi toda kugera kuti uve nestaira itsva. Saka war veterans, musatya kuti onai 42 years muchingoudzwa kuti tiri kuvheta. Isu tinovheta overnight. Mangwana vana hunzi vakafa asina chavanacho, vana chingisiyaira vakafa. Toda kugadzira munyika muno, hakuna nyika inorarama isina kupa war veterans runyararo negare. Those who Vietnam, those who America, we want our war veterans to have a decent life. But not only that, tine nyaya kuti hondo yenyika itanga yakarwiwa nezanu. Nesu takarwa hondo, zvamunondoona ndakadai ndiri war veteran, ndandiri muchiuno chamai vangu vachirwa hondo, saka ndakarwa hondo iyoyo. This is our country. Zimbabwe ndeye vanhu vomuZimbabwe. Saka musati treata kunge imi varizive hondo, ndimi varizive nyika. Hakuna ane mataito dhize enyika. Hakuna akaenda mumaternity akanoti Zimbabwe mwanangu. This is our country. Inyika yedu inoi. Jobwe, this is our country, my brother. Chibaya, this is our country, my brother. Zizai, this is our country. You and me, this is our country. Let's build it together. Let's come together and build a great Zimbabwe. Saka haiwa zanetsa tirikwenda maruzeva tinodzana baba nana mai nyaya yelo kuti yelo ndo yakuya kuzadzikisa zvamakarwira. Ukaenda kuruzeva, there's nothing tinoratidza kuti hondo yakarwiwa. All you see dzichingori dzimba dzavaingova nadzo dzeuswa. All you see vangoita zvavaingoita matsime avanga vanaona mufuku. No evidence of a people who have won as part of the victorious forces. Saka because of that, our gift to the people of Zimbabwe is to give you the fruits of the liberation struggle. Prosperity. Muno mukatapinda ndoda kutaura chokwadi. Munozvionera mega kuti nyika yanaka. Munotozoita vanhu vokuvharira vanhu vachida kuuya kuzoita business muno. Ndozvandakataurira mukoma ndikati aiwa, isu tapinda hatimosori kuti Zimbabwe is open for business. Kana kuti Zimbabwe inovakwa neveno, inovakwa neveno, but kana uchivaka usaibira. Wakambona munhu anovaka nekuba. Kana uchivaka nyika ngativakei murudo, ngativakei murugare. Toenda kusarudzo, ahwina okorokotedzwa, aruza okorokotedza ahwina. Anenge ari muopposition orwisa vari kwachimirira next time. Vatoda kukuudzai chokwadi pano, taenda kuelection ndokubhejerai, havatikunde election munyika muno. Munowira nazvo here? Va-election muri kutipa here? 2023 muri kutipa here? MP muri kutipa here? Makansula muri kutipa here? Shanduko muri kutipa here? Zoere maoko, Gweru makapenga. Notenda, nokumbira kuti papa mungochenjerera ari padhuze nemi hatidi vanoita mhirishonga.
mukaona atanga mhirizhonga musabata siyai akadaro vakomana vanenge vachingomeka sure kuti vanoona vanhu vanenge vaida kunetsa because panounganwa pese vakaona maungano zvakadai vanovenga havagutsikani asi ndinotenda ndiri kuona mapurisa edu ari kutenderera ndozvazvinofanira kuita kuti pane mutungamiri wezimbabwe ichauya inzanza pesu chigunwa mudenga chanza mudenga chigunda mudenga simuka Zimbabwe simuka vaita basa vari kuita basa ravo regai vaite ine democracy munozviziva kuti vanhu vanovhota kuti mugare pasi mese vakasumuka garai pasi garai pasi isi tinozikana neorder vese vari mukati ngatigarei pasi titeerere zvakanaka ndaona ipapa vamwe vakumira let's sit and thank you for that. I know Mukoba you have order mune peace tinokutendai isu tinozviziva kuti hazvifani kushamisa ine democracy panoitwa ma-elections anenge ari muopposition anogona kumuka ava mupresident anenge arimo vanogona kunge ava opposition saka ndosaka chiti vamunangagwa we tibatei zvakanaka tigokubataiwo zvakanaka zvanza zvinogezana ndakutenda ndataura nyaya kuti musavhunduka vari muhurumende mapurisa muri mapurisa enyika masoja muri masoja enyika hatisi kuzouya nemasoja edu nokuti masoja ndeenyika hasi epati patinongopokana ndepamwe chete panyaya yokuvengana nepolitics ike zvino munoona ana Kasukwere. I may not agree with Kasukwere, but he doesn't deserve to be in the diaspora achitiza nyika yake. Unoona ana Jonathan vari kunana Kenya vana Masiwa vari kuzekwe nyika. We want all Zimbabweans to come back here tovaka nyika pamwe chete watisingawira naye tokotimira pasai tichifamba pamwe chete. Saka ma-citizens ari mudiaspora tinokutendai but toda kuti mudzoke munyika. Our best brains are in London. Our best brains are in Germany. Our best brains are everywhere. Toda kuti vadzoke vazogocha nyama. Hakuna chinhu chinonaka sesadza isi chikwala yemuZimbabwe. Vadzoke munyika vanakirwe nyika yavo. Regai ndakuda kunopedzisa nyaya yema-local authorities. Vazhinji vanotaura kuti ma-local authorities ari pasi panhingi aiwa isu chokutanga ndechokutakaona pama-local authorities kuti ZANU-PF iri kuda kutamba nesu yakatisunga mbere dzakona. Mukatarisa Water Act inotaura kuti muridzi wemvura ndipresident wenyika asi anenge achiti ndai munoshandisa nyaya yemvura mugadzire mvura munyaya yema-local authorities. Mukatarisa nyaya procurement inoitwa muofisi mapresident asi vanenge vachitaura achiti procurement yaitwa haina kuitwa zvakanaka. Everything is centralized around the office of the president. That's why tiri kuti ngativhotei zvine mutsindo 2023 tibvise nyaya yokuti minister welocal government ndiye meya wemameya. Toda kuti meya asarudzwe aite executive mayor. Vanhu vane right to recall him kana achinge aita corruption achinge atadza ndozvatinoda kuona munyika muno. Saka aiwa ipapa pa-local authority akutanga kusima modzi. Triple C akutanga kufoma government. Makansela edu ekutanga se-Triple C ndo crop yamakasarudza yakunopinda. Takuenda kuma-MP. Muri kutipa here makansela muno Mukoba? Ndaona Mukoba mune simba. Muri kutipa ma-MP here? Zvino hatigoni. Chibaya uya kuno. Pane somu yandoda kukuimbirai. Baya tiende chibaya. Bondo. Tinowina. President.
Kansela ari ku Ward 2. Ora mulipano wamakono. Ava ndo vatiri kuti patiri kuenda kusarudza hama dzangu. Munotipawo vote. Ndiri kukumbira vote ine musindo munomukopa. Anyway, vanhu havapuhwisa ndoka navafa. Apa tine magamba. He is dedicated kuti aone shando. Ndakaziva chibaya kubva ari mufana. Ini ndandisandane ndebvu dzati wandei. Anga ari kuno ari ku labor. Akwete ku youth. Ku labor. Akusi commission akuchi. Construction. Ari ku ZCT ari mufana wana wachangirai. Aiwanza ndau ya muno ndiri youth chairman. Ondiperekedza. Asina mota munozadi aliperekedza ari. Ndiri mota yangu 323 ndaifamba nayo. Ono ndokusira chairman mukwekwe because anana sure now. This man has been consistent. Ngati mroerewo maoko wedu. Chinonzi mutungamiriri kufamba wakarurama. Kunonzi kutungamirira kuva nemavalues ari unshakable. Chero zvikaoma vakasungwa vakashunguruzwa. Ndavazani inotsvaga pakanuna yoda kunozungunusa. Vedu tiitiro zvakanaka mukoba muvhotere mukomana. Tiitiro zvakanaka wini. Wini. Tiitiro zvakanaka muvhotere kanzura wedu wini. Wini. Nokutenda mukoba. Ndai ndogara pasi. Now, vamwe mukada kunzwa ndaona makateerera. Nyaya ma-elections inofamba sei. Nyika yose inovakwa nekutaurirana nematara. Saka indakataura tikati sevatungamiri tiri kukumbira kuti patiri kuenda mberi takuda kuti tiite a pre-election post-election dialogue inonotaurirana nenyaya ma-electoral reforms. Nokuti hatisi kuda kuenda nezeki zvayakambotitira zviya. Toda kuti sarudzo dzitwe zviri pachena. Mistake yavaita ndeyekuti kezvino ndaane maziso kwese. Muzeki ndine nzeve, muzeki ndine maziso. Vachironga ndenda kuziva zviri kurongwa. Vachida kuita chavanoda kuita ndotoziva. Saka gore rino hazvichakoni. This time hazvikoni. Saka ndokutendai. I really appreciate. Tichataura nyaya yema-reforms. Toda kuti vana vadiki vazhinji vari 18 havana zvitupa. Enda havana kunyoresa kuvhota. Toda kumboona kuti vakaenda kunonyoresa kuvhota vane zvitupa maslips okunyoresa kuvhota ndevapi ndimboona nemaoko. Vasina kunyoresa kuvhota uchibva pano enda unotsvaga kunonyoreswa kuvhota. Munhu wese tiri kukuda pavoters roll. Muri kuzvinzwa here? Vabereki udzai vana. Vana mai nyimai sadza munhu asingadi kunyoresa kuvhota. Kana ari baba nyimai. Kana ari baba nyimai. Munonyimaka? Nyimai sadza. Nyimai. Vamwe ndokuzivai mama kuda kunonyima vana baba mvura yokumwa sadza. Kwanza tina president tikunyimei. Ngavanyorese kuita sei? Nyoresa kunovhota mukoma. Mazvinzwe? Ndokutendai mukopa nekuteerera shoko rakakura kudaro. Nyaya yokuti tiende kunonyoresa kuvhota munhu wese akwanise ngari pavoters roll. Nyaya yokupedzisira yandakutaura ndeyekuti what is our agenda tapinda. Bedwe kuti vazhinji hamuoni kwatiri kuenda. But kana uri mutungamiriri, our agenda is to win Zimbabwe for change. Our agenda is to make sure that we make this country great and new. Ini ndiri kuzoona
patinongopinda 2023 muchaona mari zvainenge yaita. Chokutanga chatinoita tinodzorera US dollar totangira ipapo vanhu votanga kufamba vachienda mberi. Chechipiri, resources edu, gold ratinaro, platinum yatinaro, diamond yatinayo haisi kuzobiwa. Tiri kutoita kuno create reserves. Vanenge vachida kuba vane namo mumaoko, vanoda kukumbira nechomumwoyo, tineti chisunga munhu aba ngaasungwe. Fish inoora kutanga nekumusoro. The leader kana ari tsotsi nyika inoita tsotsi. Baba kana vari gweregwere nyika ine magweregwere. Asi tsvetaiwo mufana womung'ane wamunongoona ndakamira kuti mukandipa one time nyika ndagadzira, one time nyika ndagadzira. Munowira nazo here? Ndokutendai ndataura zvinofana kuitwa. Way forward mainzwa how we are going to sort out the economy. We are going to have a small government. Zviya zvokuda kutsvaga mabasa evazukuru mugovernment hakuna. 13-15 ministers zvakwana. No deputy ministers. Hakuna zvemagavhena. Zvokuda kutsvagirana zvigaro kwete. Kana uchida kutsvaga mabasa gadzirira hama dzako mabasa vapinde muindustry. Kwete kuti hurumende iite industry hatidi. Aiwa chokupedzisira nyika takuda kuidzorera in the family of nations. Commonwealth topinda tionekwe as a member of the family of nations. Ende ndokutendai kuti zvose zvichaitika. Ndiri kuona Zimbabwe yava nemamotorway kwete mahighway. Ndiri kuona Zimbabwe yava nemaspaghetti roads. Ndiri kuona Zimbabwe yanaka yava nemasupermarket anotyisa. Ndiri kuona Zimbabwe ine maZBC kwete 1 chete. Inenge neZBC 1, 2, 3, 4 kuenda maprivate media. Ndiri kuona Zimbabwe yane guta ruzhinji ZANU ichiita demonstrate toiperekedza nemadrum majority ichiridzirwa mabhoso ichitoda mari yakawanda. Vamunangagwa we heyo nyika yonaka munhu wane mufaro munhu wese ona rugare ndo yatakuya nayo maita basa tinokutenda.